May be seated at the presence of the Lord. God bless you. Regarding Kwase Church, amen. It takes humility to go and preach, who can also sit down to hear from others and hear from others. And it shows that you are wise. I sharpeneth another. It's a way they go to connect Kwasos and Saros and the visionary. Baba na mai, Remushaolo, Pastor and a mai thousand. Amen. We are always together in ministry. So I don't tell them she was a camera me to minister the word. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 24. Hebrews 11, verse 24. By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer the affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin. Esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. Father, we thank you for your word. Thank you. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Verse decision Moses. For a reason, destiny yake ndikuti abuditsa hama dzake dzikutambudza mu Egypt kuti agone kutukamira bondage vaende ku Canaan, the promised land. But nguva yaakaberekwa kune chairwa neupenyu hwake zvikuru sei mambo vanga vakaisa mutongo. Farao akati wese mwana aberekwa mukomana ngafe. Kune vanga vatori assigned to kill. But I want to show you this picture. Vanhu vanga vari assigned to kill midwife kana kuti ananyamukuta. Yet nyamukuta by practice, by training, she's trained kuti agone kubatsira vanhu pakubereka. Training yavo ndeyekubatsira to help. But the assignment is demonic, ndeye to kill. So zvepachena kuti munhu wese ane pamberi muEgypt aiti akaona nenyamukuta inzwa kufara kuti ndo hama dzedu ndo ana gogo vachatibatsira, without knowing kuti vari assigned to destroy, yet they were trained to preserve. So ukashaiwa meseme yana kuti mweya unonzvera, ukashaiwa ukamana mweya mutsvene, unogona kuzembera munhu ari assigned to kill your destiny, but naturally uchiona sekunge munhu ari right. I always warn people to beware of good people who are not godly. Ichikava vanhu vari right vasinganamati. Unzoku kune vanhu vasinganamati vari right. But kuva right is not enough kana usati vakugona kusedza the spiritual assignment or the spiritual side yevanhu ivavo. Saka uchiona kuti chese chinokuvadza hachimwe chine picture yekukuvadza, chiri assigned to destroy you, but chinouya nekutapira kana nekunakidza. Ndofunga tese kunodzisa kuti doro ukarimwa mudhako, but advent yedoro haiitwi nemunhu akadhakwa, which means vakagara pasi vakaona product redu dangerous. But kuti tiwane makastoma tsvagai vanhu vasati vano kuti vaadvertise kuti rizokuiwa. Why? Nokuti dai vakatora munhu akadhakwa kuadvertise doro hakuna irimo. For example, munhu anotanga kucrossa road akabata coke doro, vanhu takarara muside meroad, kana kuti munhu asikuita take care of the family nekuda kwekuti ane addiction yedoro, pakatsvagwa type iyo vanhu vanoriregera. Doro nyangwe richidhaka, advert yacho haiitwi nemunhu arinwa, inoitwa nemunhu akangoribata. Because they know kuti ukarinwa pane zvinoitika zvekuti vamwe vazoregerawo. So that the system of the devil paanoda kuataka vanhu, unotsvaka zvinhu zvakanaka zvinonakidza zvinoentertaina achida kukorrupta nekuraya destiny yevanhu. So nhau yedestiny inhau yekuti wakaipa akaitaimira to attack people in a way yekuti unotoda kuparidzirwa kuti udzwe kunzwe under attack, nokuti pamwe pacho zvinoitika zvacho zviri right, hauchitomboona chakaipa pazviri,
but when under attack, Bible wrote it, by faith, Moses not by age, by faith, when he grew up, he refused. Wakaraba, by faith, knowledge, because faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So when the Bible writes it, by faith, when Moses grew up, he refused. Common sense. Because with common sense, otherwise, I found to shit Agrimunyasha. Because time I come in so Pachaka do not need the favor. We so far so by common sense, I want to second get out right side. Now to Anyasha to eat the body. We say I can trip one a devil, another attack him, who will destroy destiny, who are entertained, who are not. So I want to prepare it go down on this for now in the naturally, but the spiritual is an assignment to terminate your destiny. But Father, we say we're into drugs. I'm not the real picture. I'm not addicted. I'm a superstar, a hero. I'm celebrated. I'm a real picture. They could demand what we tell our own. They could demand what we test in the future. Without the assuming why Wakai to advantage to Batalan, Jero, common sense. So the Bible by faith. When Moses grew up, suppose faith the other which has one of Moses, I can know what the one is going to follow. As you one is going to follow, I won't come over. Why? The Miriam Agais from now river, I shall look after the boy. So, come on, I can know Miriam Agasa and quest with the one is going to follow. Monoda and look Saruzirai. I don't want to be a misguided man. Why was Monga is guaranteed to know an onka, the go see. I don't know what the moon has snap a meeting on a snap car, so I pray to any need to be the most our car. So thank God that Akaila will want the right milk. And the word of God is a shadow picture of milk. Now it does not come and be so Moses Waka wait. I am family by Valley, no ever priest, no ever fundis. Throughout Akamuka, those are going to Pahakura, as we could have rampage and Singara big and one Sata Pura spiritual. Punishment is straight by the woman of Sheshi, now we're putting and we have changing and watching that matter, but we eat what it would have been said. Look, the Bible writes by faith when you grew up, not in faith you must grow. To it by a level of faith, but it's not yet a certain measure, a certain dimension, but we need to grow in faith. We need to grow in knowledge, in understanding the word. So, Akaramba was adopted in a system in but here, no adoption, no out ari mumba isiriyo mune zvakanaka faith yakamuudza kuti nyange zvakanaka zviri kuda kuataka iwe wani nokuti Moses akaberekwa kuti aburitse vanhu munhamo wakaipa ndokubva aburitsa Mozisi wacho munhamo kuti achiregera kufunga nhamo yevamwe destiny yake ndideliver but attack yakauya zvekuti iye was delivered. I suppose kuburitsa hapa mukutambudzika ngachakaitika nechii iye ndiye akaburitswa mukutambudzika. I think what Moses angaserenze zuru because vachiona vanoti kuti nhamo imwe aitese airambirwe sadza dai zezuru aiti ndezvenyu zvimiri right. But akanzwa kuti as long my people are suffering I need to discover my destiny. Sei mwari vakandiudza panyika, sei mwari vakakodzera nyasha dzekuti ndirarame panguva yeuraiwa vanhu. So by faith, kuvapo wakakura ndokubva atarisa zvakanaka zvemuIjipti zvino zvaari kuitirwa zvese ndokubva aona kuti hazvisirizvo kana ndisi kuita pursue my destiny. Kureva kuti ukaona the level yekubembekedzerwa uri kuitwa naDevil anokupa a clue, a picture yethe level yawafanira kunge uri to the kingdom of God. Nokuti ukaona Satan asacrifice kuti uya ugare mupalasi tikufidhe tikudii kureva kuti une zvakakura zvinodarika palasi iyoyo. Yes.
akarongerwa zvakanaka kuti arengere kudiscover zvakanakisa. Pane zvakamunakira muupenyu zvekuti he must be a servant of God, he must be a prophet of God, he must be a leader anoburitsa vanhu kubva mubondage achienda navo mupromised land. But wakaipa ndobva ati iwe uchiuya kuno, we need to adopt you. Tikucorrupte nemasystems eEgypt, but pakucorrupta ipapo will give you something good. Ngwarira zvinhu zvakanaka zvinoataka destiny yakanakisa. Kune zvimwe zvinhu zviripo but zvisinei nedestiny yako. Wakaipa akasvika pakuita sacrifice kuti munhu uyu mutrepini zvinhu zvakanaka arigere kuzotsvaka nekuita pursue zvakanakisa zvaakasikirwa naMwari kuti aite muupenyu. So kune maofa anopiwa vanhu naDevil achiziva kuti this one is a threat, is self-dangerous. Akaziva Mwari, he can do greater and better. Saka takuita chinhu chekuti asati aenda kuside mukingdom of light imbomufai tumwe tunhu twakati nakei. Zvimwe zvinhu zvakanaka usati wakunyatsozinzwisisa ramba. Patinoita munamata kuti Mwari open doors for me, open doors for me. Namata futi kuti Mwari ndipe mweya wokunzvera so that I can close wrong doors. Why? Because the devil can also open doors. Are my wrong doors? Yes. Kune imwe breakthrough yakangodesignwa kuti create a breakdown in your life. Baba kuti Joseph ari mujeri akataura mumusungwa kuti kana wabuda utaure kuna Faro kuti ndiri munhu handina mhosva so that I can come out. Baba unoti murume yaabuda he spent 2 years without mentioning Joseph. Why? Because Joseph akarangarirwa pa wrong time you become free. Just a free man. But akarangarirwa time inota mambo you become free and very effective or end up a higher position. So there are times yekuti kurangarirwa hakusiko chete paunofanirwa kuchemera, but chemera futi kurangarirwa in the right time and the right season. Why? Because wakauya kuEgypt not to be just become a free man wotokera kumapeni. Wakauya so that you rule in Egypt. Saka uya akanotaura namambo achakubuda mujeri unobva waburitswa ukadzokera kumba kwenyu. Why? Nokuti position yake akaiwana paakagona kuinterpreta the dream yaFaro. Kureva kuti pane kurangarirwa kunogona kuuya muupenyu iri attack. Kurangarirwa ku wrong time. Kana kudiwa chai. Pane kudiwa kwaunonzwa kuti Satana pashanda nevanhu kuti vanzwe kundifarira kuitira ndiregere kusvika kwanofanirwa kusvika, ndiregere kuenda kwanofanirwa kuenda. Yes. Pane kumwe kudiwa kunova extreme. Mawise men vakufura nekumba kwaFaro vakakwaHerodhi vakatozonzi mukamwana uye muchitaurira because I want to worship him. Varipo vawana Jesu but they were warned in a dream not to open the same way. Why? Nokuti Mwari unonzvera moyo waitoziva kuti this man is jealous, he wants to kill the baby. But haataure kuti mukamwana mundiudza I want to kill. Anoti mukamwana mundiudza I also want to worship. So mazwi bedzi usina mweya wokunzvera unogona kuenda kune chinoda kukuraya. The devil chinhu chaanotya ndechemunhu anogona kuita rich mudestiny yake yakatizanwa naMwari. Saka chaanoita chii usati wasvika kwaanofanirwa kusvika ane zvaanotuma zvinohaijeka destiny yako nekukurwisa. But haurwiswe nezvinhu zviri negative bedzi. Pane zviri right zvinorwisa vanhu kuti vabude vaine off track. Ngwarira zvimwe zvinhu zvakanaka usati wakudziswa kuti zvaitwa nani uye zvaitirwei. Moses was adopted. Kureva kuti kufamily kwavo vanga vari nani. Why? Nokuti mai vake vaibhadharwa kuyamwisa mwana wavo. Pane kuti iye aburitse vanhu nhamo chakatanga kuitika nhamo yacho yakagara pasi anoti kuti vanhu vasabude chibatai mukomana womuadopta apinde musystem yeEgypt. Muupenyu mune masystems arimo akarongwa newakaipa to shape your destiny. But hauya akaipa. The end result ndo yakaipa, but the process is so good. Kuna kuti neimwe nguva pamwe pacho your enemy can be part and parcel your destiny yako. Then your friend can be an enemy to your destiny, and I'll explain. Jesu unoti kuna Peter, get behind me Satan. Peter wakati kudi angati achito tunoelekwa pamuchiti waisiri kwachibone. Kuti is a defender, is a friend, akamira na Jesu.
just look back and say the spiritual realm, look for this one is a hindrance to my destiny. Look how to get behind me, Satan. But Judas we actually told that Jesus wanted to be my friend. Jesus anapoaddressa Judas to get behind me, Satan, akamuti my friend. Why? Aniziwa kuti a friend uyu, if friend spiritually nechekuita nedestiny yangu. Arikuronga kuti ndiende kwandakaenda. But Peter atoenene nokuti arikurwa nezvandakaenda. So you need spiritual eyes to know who to call friend and devil. Because sometimes the one you are calling the devil is the friend, and the friend is the devil. But attack Alonza, life of Moses, he attacked the advantage by faith, by age, and also second but by knowledge, by faith, and Rambaega, many kids, why not a bunch of arms, could indeed join the kids, but as Naka, Paris said that America to deliver my people from bondage. So, destiny of Moses, they were a deliverer to be used by God to deliver his own people. So, Ngwarira is spokesman, Munaruta or an farm. Chita is a physically the challenge of Moses. He's not a good speaker. Yet is designed. Bondage. To go and negotiate with Pharaoh, to go and talk to him. But physically, Pachake had a challenge in area in the destiny. I don't know who I'm talking to. But physically, had a challenge in food. So we don't know if it's mistake. But you negotiate. Why? You would have to place promotion and insight in the spiritual things. We will not be disadvantaged. We will start qualifying for city type yet. Why? Because punish no one day when physically and spiritually should have what attack at your making. Area you know fun what put it around to area you know that physically, any challenge I will tower. Spiritually, actually adopted maPharaoh. Not maPharaoh cannot cover, but still you won't catch up on the problem. I will go tower. What to attack already? But thank God for His grace. Why? Look at the Ngwarira as you track a Munanu, Gunamtaura, my one track a Mushanda Night, Tata is Ravanda. Musa so anything is really like the destiny yako auchikune chichasi wakashikwa na mwari kuti vakugonesa. Mwari avakupe assignment ya unogona. Mwari vanokupa assignment yekuti kana uina uchitenda mavari vanokugonesa. Saka upesi paunoona tichitaura destiny Mwari anokuita munhu mukuru nemudiki ukazvitarisa hausiwi chaicho uchizvitarisa but ukazotarisa maari looking unto him what they finisher uchaona kuti haisi nyaya yeability yangu but mumutera wangu ndopaanomanifesta simba rake. So Moses ane problem yekutaura but ndiye spokesman wacho akasarudzwa nekudiwa naMwari. Sei Mwari akatemera mukomana ane problem pakutaura vanoda kuratidza vanhu kuti handisi kutsvaga anogona nekutsvaga asingagone kuti ndimugonese. So destiny yako haisi palevel yekuti unoachibva wega, iri palevel yekuti utatsvaka Mwari nekunamata Mwari make things possible. Mwari avakupa assignment yaunogona. Bosi kana uchigona ndiye wakatofanoita. Vanokupa yekuti kwatarisa unoita handina shuwa kuti ndakadaro. I remember when I started ministering in 2006. Taifamba from Kwanza na tena pale za mtaa kuna fest. Desha kama ndai jifunza ati calling ireka ndindo kufungitsa. Titakadaro. Ina Mwari wacho shokwa anokupa batokunyima mari yekombi. Unofunga use munzo.
Yeah. Zvataka kuti Mwari vanoshamisa vanogona mari transport hapana pashoko nokurinzwa kuti ririmo. Saka unoita kuti ndiMwari chaiye. Moses agona kutaura destiny yake chaakasikirwa chacho ndechekunotaura naFaro kuti vakabuda. Saka iye akazvitarisa anyoswa kuti I don't qualify. Hama dzangu chinhu chinonzi destiny chinhu chakarongwa naMwari. Chekuti kusina Mwari hachiachivhike kwauri is too big. Yes. But because you serve a greater God who is so big, He can enable you to achieve. Achieve nokuti wakangwara kana kuti connections unoachieve nokuti you submit to Him. You must be led by the Spirit of God to make it happen. Truly, Moses is not a good speaker. But Mwari vari kuti aiwa nyaya haisi kuti unotaura straight. I'll give you power to perform miracles. Simba raMwari ndiro richataura kudarika matauriro ako. Vanhu vakabuda muEgypt vachiburitswa naMoses. Apenga achizvitarisa iye kuti I don't qualify, handikodzera, handigoni. Unoti mahindrance akari pana Moses itu the physical inomataka yega kuti I don't qualify, handigoni kutaura. Yekutanga ndeyekuti he was already adopted. Zvekuti aigona kuignore zvese but at least my life is okay. Ndonetsekerei kurira vamwe vanhu in young life iri right. Because destiny yako haina kuiswa naMwari mauri for the benefit of you only. Zvine chekuita nekingdom, zvine chekuita nemafamilies, zvine chekuita nemaroots, zvine chekuita nenyika yako. Chese chinoiswa naMwari mauri is for the sake of others as well. Even a heart towards other people's affairs. Inzwa moyo pamusoro peupenyu hwako kuti destiny yako Moses, destiny yako weisa kuti Mwari vandichite mudestiny yangu zvinhu zvangu zviendeke. It has to do with others. Zvine chekuita nevamwe. Why? Kana iwe zvikakufambira Nehemiah, he was serving the king. Ari kuexile but he was ari pabasa rakati nakei. Vanzi one day mambo vakamutarisa vakamuona akatsama. Vakati Nehemiah kutsama ndepei ndobva ataura zvine chekuita nevamwe kwete naiye. Zvandingafara sei kwatinobva kumakuva baba vangu kuJerusarema kwedu ndakaputsira. He is living, he is okay kwake, but mwoyo wake unorwadzirwa vamwe. So the grace to build the walls of Jerusalem, Mwari vakamupa nekuda kwokuti airwadzirwa Jerusalema iye ari pabetter position in a foreign country. He was a great builder, but kuva a great builder kwakatangira pakuva nemwoyo nehanya nezvinhu zvakaparara zvekumadzibaba ake. So when you have a heart towards others, waenda paplatform yekuti God will use you to achieve your destiny. Mose akaramba zvakanaka but akasvika pakuramba. So kune ataki iri godu inotoda kuti uve mature kuti uzive kuti iyi ataki. Ataki yekusarorwa yakauya unodiwa nemunhu anokuitira zvese asingakuroore zvekuti unozoziva kuti ndikasiyana naye ndaruza gamba wakatoruza kare asi kuroora. Because kana iri iPhone yacho anokupa kana kuti unogocha mudenda kana zvaunoda zvese ari kuita kuti akatokudza kare kuti ameni kudaro. Saka iwe wakunzwa kuti but ndikasiyana naye even rent anobvisa gamba kana asiri kuroora kubvisa rent anofoti kune nyaya dzireke. Because kukoshesa destiny future yako upenyu hwako ramangwana rangu rinozivei ndichaitei ndakauya panyika kuzongoshandiswa nevanhu nyangwe vachitiita tumwe tumabenefits. Unofanira kuti Mwari zvatichada ndiwanire wanonzi wangu ende ufunge Mwari vakatendeka ukamira nawo vanomira newe. Ukaramba zvekumba kwaFaro zvekumba kwaJehovha zvinoburuka muupenyu hwako. Why? Usikuti munhu anouya achiitira tumaadvantages zvokuti rikaparidzwa so unoti varova havo but manje kuzobvisa sei renti yacho Jesu wacho ari kumiramira. Kurambidzwa zvinhu zviri bho kwatinoita kurambidzana zvinhu zviri right. Unozoti zvakawaparidzawo but manje tumaadvantages tanokuitirwa so gamba life yako yakaadoptwa. Dhimoni rekusarorwa rakakutumira munhu anokuda akaroora kutara anokuitira zvese.
Kutunya kusona ndiri under attack kwando ndaracho kupariti basi. Unozoti tisutawa tiri kwa Farao. Tuloni tulikurova tukusaluta tukupalace but ramangwana rangu. Ramangwana rangu. Mwari anakuudza kuti unarongwa abviswa nekushandiswa nevamwe vanhu. Even vatorongera zvinenge zvakatinakisha paunoona kuti this is not my destiny. Because wakaipa anokubalansira manje kuti saka kana wasiyana naye unozozvifambisa sei. Kana wasiyana naye unofamba naMwari ndiye anoziva mafambisiro aanozoita. Nawe kunamata Mwari ndiye kutomutrasta. Ndiye kusvika paunomira upenyu hwako kuti ndikufamba naMwari kana ndikufamba nemunhu. Mwari arikuda vanhu vanomutrasta wena. Moses paari kuramba apa haasi kuramba kuti aine unogara kudenga repalasi. Ari kuramba zvokuti aunogara kamba kuti ukakutarisa unoti mufana anokwana. Ungasiye palasi yese unogara kuseme. Paari kuramba hakuna chimwe chaachaita muupenyu kuti paanga ari mupalasi aita kuchiitwa semuzukuru semwana mwanasikana waFaro. Zvototi kana ami yaisaruta Faro yaite kuita naMozisi. Aimufa respect netimoti maadvantage tomupalasi paaitirwa. So there akaita refuse. Ari kurefuse maadvantages ese nokuti aona kuti my destiny is more than all these things. Akazviona kuti munhu ane night club, muridzi wenight club haarari night club kwacho. Ane vamwe varume vaanotemba kuti vanogona kurara. Vanhu vai vari raafufunge paaitovaaka aitotemba mudhaka. Even kuti bhaura rake rifana zvakunofanira kunge kune vamwe vasikana but haatogoda vana vake kana hama dzake. Anoda vamwe vana vevamwe vanhu. Ukada kunyatsoziva kuti munhu arikuda kuataka destiny yangu anoramba achakupinda maadvantages anogaisa destiny. Anoshikule mboho unereko. Anogaisa kuti machera. Anoti machera kuti mboho ugaisa kuti sofa. Anoti muzozwadzara wafika kumba kwakabikwa kotengeswa zvinhu chikafu. Unoziva kuti munhu anotirongera tiswere pamba. Kune mboho kuti kwapinda nezvoti kumba unozokuenda hapo basi. Kune zvese pfungwa yemunhu kwake kutinda. You must go deeper that way. Tinogara tinoita zvokutingira neTV. Utarise sendi kunemwe klasi. Utarise vanokese ari 4 kuti wakuchokera kwese kune maadvantages. Chikafu chiri kuimba. Kati haichane mboa remote motomochija machannels. Pfungwa yake ndeyekuti destiny yako future yako inoparara kwakanaka but inoparara uri musofu. Munhu anogona kutokamba nokuti kumbada DS utanga kutoona DS everyday kwavo. Zvinhu zvekunze zvikakunakidza kubva kwakune usina need because kumbada kune rupanzi ndokune rwatoumba. Pese pakurongwa kudestroy destiny yemunhu panotsvagwa zvakanaka zvinovaraidza zvinonakidza. But unofara kuti with this new generation Mwari uchatipa revelation kuti chekunakidza. Ndakakura mumasystems echeche kuti munhu aipe kukura kutamba dzavo tiri munyika umo taifara kuona kuti chechi kunofara uyo usingaiti. Anzi atakafara mufunge padza. Saka chechi kwaona kuti hatichasa. Wozva munhu uri kwasifara saka unoona kuti kufara anokumbura kufara chechi. Wose anokumbura kuti takafara kupi? Munhu anofara munhu muchema munhu. Mwari ngationa revelation munhu anofara kunakidza. Paul kusvika kuti rejoice, oh I say rejoice. Because mufaro unenge unotimetsei kuro. Destiny yemunhu kana wakaipa afuna kuiparadza ane kaprogram kaanoronga kane kaadvantage. Kana kuda kuti ukakura by faith. So kukura by faith kukura in knowledge, in knowing your destiny through the word of God.
panze andiso ikoko. Shamu ya kuimbanga kana shikanonoka sei ndio zote wakatendeka. In the right time you make things happen. Yes. Ngwarira a good offer from the devil. Unozacha kadzidzisa kugadi reite kudya. Kudya kwacho Mwari aivanyima aiva vaidya. But the devil akamplify the kudya akati makanambidzwa uyu aiwa idya yesi. Pastor Snake pavakabata maiki vakasunungura vanhu garden vanhu vakadzvanyirirwa kuti idya yapa musiya apo. Pastor Snake pavakaputa maiki vakati munhu ngarume pese paafunga muronga. Yes. Kana kudzvanyirirwa so vaguta vakazoonekwa vapanzi. Ichi aisiva nechekuti vanhu havaendi panzi vanoda vhangeri rinoguta. Wakaipa hana kuronga vhangeri renzara akarova rine mupakeji nokuti Mwari akati munogumira inoda kusungura ivo vaipesa achitozvati kana madya zvese uchaluza zvese. Naye Adamu akaziva kuti zvinotidzivisa mugadheni zvokudya airegera. But ane maadvantages aakarudzwa. Mwari anotya kuti mukadya munozofanana. Inobadira chete he was created in the likeness and the image of God. Kuda kuti when you lose knowledge, when you don't have the word of faith, you fall into the trap of the devil. Advantage yekuti adzi kana madya Mwari anotya kuti munofanana. Vanga vakatofanana naye vasati vadya. Man was created in the likeness and the image of God. But when you let the words ukashaiwa shoko, you fall into trap. Mwari anotya kuti mukadya munofanana. Ivo vakatofanana. Kuna ndopa vaifana kutoramba kuti takafanana kudhara saka hatichadya. But wakaipa aitesta level of knowledge. Ava ndobva kuti tasunungufa shuwa ngatiti vachingopedza kudya ndokubvatsika ukatenda apadzi. Ngwarira kuluza destiny nezvinoguta vazvichatsva kuperewa. It's unfortunate kuti vakatozobereka vana vadzikwa mugadheni. Saka paitoda kundogara futi nevana pasi kuvaudza kuti vana kugara edu musango but tine magadheni edu. Tine mamistake atakaita but time yemugadheni. Because first hand information ikasareneswa kuvana vanofundzira kuti time yemusango. So tona vhangeri rekubudirira riranda ataki. Why vanofundzira kuti vanhu ndokutambudzika kana vachinamata kuzogarika kudenga. Yet Deuteronomy 8:18 inoti I give you power to make wealth. I give you power to make wealth. Old Testament Mwari vaitoendesa vanhu simba rekubudirira. Woparidza New Testament kuti varanokoma kubudirira kuti vafundise mazuva vatanga. Ichokwadi vafundise mazuva ano vatanga nyaya yekudhara. Also Deuteronomy 8:18 I give you power to make wealth. Why? Because Mwari unoziva kuti vakasakupai simba rekubudirira muri muno wakaipa ari kupa vanhu kubudirira futi panze. So you'll be trapped kuti nawe yeye gandino manje kana ikanyanya tiri muno ende Mwari wedu unaro simba racho kuti upenyu wedu uendeke. Beware the trap ya devil. Inouya yakanaka. Achiziva kuti ndikakubatira ipapa destiny yaenda. Jona paaifanirwa kuenda kuNinevhe. Chaimupotesa kuenda kuNinevhe akabatwa zvakanaka akapinda mubhoti akanyatsorara pakanaka. Dei raakabuda muri comfortable akaiswa mudumbu rehove akaenda paaifanirwa kuenda. Ngwarira kuofewa bhoti rinorasisa. Yes. Bhoti rine comfort but harisi kuenda kuNinevhe ndere kuTashishi. Paakaburiswa mubhoti rine comfortable akaiswa mudumbu rehove 3 days 3 nights ari mudarkness without eating anything. Mudumbu rehove hamusi comfortable. But guess what? Aenda ku-right destination. So destiny yako inogona kuinvolva zvinhu zvinenge zvinorwadza zvinobaya zvinenge zvinorema. But because you trust in the Lord, when you get there kunoshikika. Sachimwe chinoataka destiny dzevanhu icomfort zone tumaadvantage tusiri tunokuendesa wrong place. Saka varume vaiva naye kuti vakakuburitsa vakukanda. 2 Kings chapter 13 verse 20. Pane murume
angafa vakundomuvika ndokubva vaona hondo yemamidiana ichiuya ndokubva vamukanda guva raElisha rarakashama paakanoguma mapfupa ndokubva amuka. Kumuka kwemurume kune chekuita nekukanda, haisi proper burial, vakutomudhamba because vanoda kutiza hondo iri kuuya. But in that process yekumukanda ndopanoita rich destiny neblessing yake, you came back to life. So pane pamwe pekuti zvinotongoita chete kana vanhu vakudhamba. Wanamata kuti Mwari my destiny, Mwari my destiny. Unotanga kuona zvisifamba zvakanaka zvinoita problem. Asi Mwari unozoona mutu wangu, I want to get to my destiny. Destiny yako inogona kuinvolva nokurewa. Risiri comfortable than the body. Yeti pane kuri kuendwa Mwari kune kwaari kukuendesa kune zvinofanirwa kuitika. Kana munhu akuita pursue destiny yake unogona kusangana nerejection. Bvunza Joseph. Haana kuenda kuIjipiti zviri nyore. Akaenda nekumakwa nekuvengwa nehama dzake dzikamutengesa. Ndokubva aenda kune chiroto chekumambo. Haana kutakura bhega kana ngaikoko, but hama dzakagara pasi dzikati hatimufanire kutengesai. But rejection mukati mefamily can send you into a direction yezvinokuwana Mwari. Rega bora kuti vanhu vafunge vari kundirongerei, chiramba wakamira kana Mwari wakatendeka. Destiny haingoendeka, pane nyaya dziri involved, zvikuru sei dzinorwadza. Handi hapana kusvikane kuita president. Basa rakanaka kadi kuita panyangwa kuti tome nyika yese. But ukanzwa process dzakafamba vazhinji kuti vaende kupapu. Number one, unofanirwa kupikisana ngayo. Kuzvinoisa haunoda kutonga. Zvinenge kusungwa kakurohwa kakudetswa, but ndo destiny yacho. Saka munhu anoita rich destiny yake ngaave nechinhu chinonzi boldness. Why? Because hazvinouya it easy. Jesu kuti aite mambo wamadzimambo aine murudyi rwababa akaita pass through the cross. Pacross hapana entertainment, pane pain. But the end result after the pain of the cross, no pane glory. So I can have the power to endure the cross. May God give us the grace and the power to endure hard times until we get there. Yes. Destiny yangu as a preacher yakainvolva zvinhu zvinotyisa nekurwadza. Zvekuti vamwe vakamboda kugara neni pasi vaita vanondikansela so vachida kuti ndikansela. Chikuonesa kuti tsanozopari tsomuda zvekude musha mazodai azviite. Vanotaura zvakawanda. Kana waita pursue your destiny, vanhu vanoita chia they are very few. Vanhu vanofara kana zvaita kwete uri murodi kuti zvichaita. Alright, mukomana arikufamba musikana unobvudzwa. Vimba noita nezvei. Ukati so far pane zvaari kuita ake but adazoita zvemarori. Vanhu havadi vision. Vanoda kuita zvemarori kwete achaita marori. Rushaudzwa kubonze achazoita maruva akasaita. Anoda mindset yevanhu yekuti kozikasaita. Ita pfungwa yekuti kozvikaita. Pfungwa iyo negative iri very stable. Mufamily chaimo munhu anotadza kutenga masofa achiti motikara pano. Haana pfungwa yekuti motikara sarapana haipo. Foni haidi yakatinakirayo ati ikabiwa. Wakaipa kana kuti ugare une zvakaipa anokupa pfungwa idzodzo vari kozvikadai. Haakudzi zviri right. Destiny yake inoda munhu ane boldness. Why? Because ine challenge. Because ine chekuita neupenyu hwako uye naMwari. Chese chawakadarirwa naMwari chine process yekapain. Inzwa yamanza pain haina kutanga kuva panyika nekuti vanhu vakavatadzira Mwari. Mwari vanoti kudii kuna Adamu, kuna Eve, I will increase pain in childbearing. Kukubereka mwana ndichawedzera marwadzo. Kwete nokuti watadza, but childbearing ine ka process kepain. Haisi pain yesiri.
ipain iripo involved pakubereka mwana wako. Sei Mwari vakaitendera kuti pain nokuti statement rekuti I will increase pain harisi kuti I will introduce. I will increase not ndichawedzera pain yagara iripo. Nebausikwadzwa mizogoro. Mwari vanoti kuna Eve, I will increase pain in childbearing. Vari kuti wagara une pain in childbearing. Saka kana ya punishment, I will increase better introduce. Which means kune level of pain is needed kuti waita sin. Sei vachitendera kuvapo kune pain iri designed kuti uve negain yacho. Wese anoda kusimba akaenda kujimu anofanirwa kurwadziwa nesimba. Ukakusumudza rwadza ukasiya uchasimba. Wozi kusimba kurwadziwa. Sei kuti kusimba kurwadziwa? Pauti takura simba pakudaiwa uchirwadziwa zvinoona kuti macells ako masel yako yasplita itutu. Saka ukaenda kusumudza futi yosplita futi. Saka kusplita kuti macells achirwadza ndokusimba kwacho. Saka ukasangoda kusimba ndoenda kurwadziwa. Ingaisha muna chikudzi yachikumbira tsupu. Anofirimo ndokusimba kwacho. Wese wari wachiti monya airwadziwa zvisingaite. Process get destiny yokuti munhu anzi akasimba. Destiny yako haina kuchipa zvekudaro inototi utsvaka Mwari vakusimbisa. Why? Because wakaipa anoifaita ndoine blessing nefavor yako. Favor neblessing zvakavigwa mudestiny, but kuti upinde mudestiny usvike pane favor yacho, the devil akupita kwako kuti vanhu pavakabuda Egypt vachienda kuKenani havana kutanga kuita fight vachangopinda muKenani. Vakatanga kuita fight vachangobuda muEgypt panzvimbo inonzi Rephidim. Pakauya maAmalekite vachida kurwa naJoshua naMoses. Sei vanhu vachida kurwiswa muroad vasati vasvika kudestination? The devil fears munhu ari muright direction. Wakaipa akatozwa kuti kana vatotanga vatosimuka vakananga naMwari hakuna kudzoka kumashure. Saka chachikuita chikuwafrustrate along the path. Simongoro unodetsera kuti panoda kuita kadiki sokutata apa, poda kuita kadiki sokubata apa, pauri kadiki but in right direction. The devil fears munhu apinda mu right direction. Why? Because the right direction will lead you to the right destination. So destiny yako ine ma-steps inoda munhu ari bold. Kwete boldness chete, munhu anonamata anogara achitsvaka Mwari. Because kana ine destiny yangu Mwari vanongoita. Mwari vane zvavanoita uye une zvaunofanirwa kuita. Let me finish this. Pane mukadzi aifanirwa destiny yake aifanirwa kupinda mugenealogy yaJesu ainzi Rahabhu. Rahabhu chaitowo chifeve chaigara muJeriko. Joshua chapter 2. Saka kana munhu achinzi chifeve kureva kuti varume vaive mumba make ndokuva ufeve wacho. But day rakatumwa varume 2 vakapinda mumba maRahabhu. That's the king of Jericho. Akatuma vanhu kuti ndemudza Rahabhu kuti buditsa varume vapinda mumba mako. Kana munhu achinzi chifeve varume vakapinda mumba make problem. Ano ufeve wacho. Kuti Rahabhu chaiva chifeve urati vaigara varume vachita sei vachipinda. But pakapinda varume vane chekuita nedestiny yake. The king akaziva kuti zvasizokutamba manje munhu upenyu hwako tochinja manje. So pese panouya zvinochinja upenyu hwako, the devil apete maoko. Ukaona achipeta maoko zvauya zvacho achichinja upenyu ndiye azvituma. Ukaona usakusangana naSatani azvinoti unamata straight. Zvinokureva kuti murikuenda same direction saka musakusangana. Ukaenda kwamunonesana naye unotodhumana chete. Rahabhu akanzomurisa varume vapinda mumba mako. Nai mumba mechifeve munotsingirwei varume iye ari chifeve. Kuda kuti mambo spiritually vane zvavakanunwa kuti time yapinda mumba make yakuita zvedestiny. And it was true. Nokuti life yake yakapreservwa paakachengeta varume avo. Ndokubva azoroorwa akava mugenealogy yaJesu. And masvingo eJeriko paakawira pasi she was saved. Kuda kuti panouya zvinosevha life yako kune mweya inosimuka kuti usaite izvozvo. Maidii kusurara mazuva ese maipinda varume mumba. How come pauya varume vepamwari vatumwa naJoshua naMoses
Vanoti vanhu vabude. Kuda kuti panouya zveunari zvinochinja upenyu hwako. Wakaipa nyara. So ichitokwadza kudai ndikatokudza so kuda kufurirwa rekunopisa sei. Gara kwafaro iwo. Wada kuchika sina basa manje mafurirwa nemapasa kuti bvaiko. The king mambo wamujeni wakati uri tsai vanhu vapinda saka tati shongere ndakariviga mumwe mambo kuti ndiregere kutadzira kunonzi kuviga muzoti kune maenemies anoritanga so waungoriti kana rapinda kuti it's okay inotoda kuvigwa futi uri defender wainodi rakanaka parinopinda mambo wamujeni wanyarara ari kuma vanhu kugari kuti tisafurirwe nezvechechi tisafurirwe neziyana inazvo destiny yekuita sei pauri patori right baba aparidza kuti aenda kuba kwake uri kunozvisa sei kwako. But by faith when he grew up he refused. Kune zvinorambwa bedzi kana wari machiwa spiritually and zvinhu zvakanaka zvokuti vanhu vanogara newe pasi kuti usiri zvinhu zvakanaka izvo. Ndakasangana nemaofa ezvimwe zvinhu zvakanaka Mwari vati chiuya kuno ushumire. Kune vakati aiwa uya kuno ushumire kwachitoita iri part time. Tine andra izvi ndozvinoda kuti uite izvi. Uri kuzviwanira zvakati. The devil ane maoffers. Mamwe wacho kuti atarisa by common sense usina faith muna Mwari. Ndozvinoda akandapinda. But ndotenda Mwari ndoda kwenyasha vakatisimbisa. Now ndikacheuka ndikatarisa maoffers anga aripo ari less than what God is doing in my life. Ndikacheuka nhasi ndikazvitarisa kwaingova kwafaro but kusina iripo. Why? Nokuti paMwari zvinogara nekusingaperi. Nyasha dzake izhinji chenefetei. Church alizeona zvakanaka. Kuti uite pursue, uite reach your destiny, panoda boldness. Kusimba chayo kuzvinzwa kuti ndakauya kwaMwari ende handina reverse. Panoda kugara uchinyengetera uchitsvaka Mwari. Panoda meso emweya egona kuona kuti this is the offer from the devil. Uchinamatira maopen doors namatira futi the power to close wrong doors. Because wakaipa pane maanovhura masuo asiriwo. Chakapa masoja Egypt kunyura paRed Sea. Iyo yekuti ungosvika panhu pakavhurwa ungofunga kuti zviri right. Vasina zvofanira kuona. Bosi paakavhura hapana kutora nguva Israel yakrosa Mwari nobva wativhara. Mwari havakati kuti mukati mune vanhu. Bosi anga avhurira vake kuti vamwe vanhu. So mulife ine maopportunities akanakira vamwe kwete iwewe. Iyo problem yako ndeyekukopa usingazive destiny yako. Pane paunokopa chinhu chekuitisa umwe mari yokounochiita hakuiti. Zvetinotoshambo usina mari yacho iripo apinda usirifamba so. Ungani patiti pakuita izvo zvinoita. Zvikamboenda maoko ako nokuti hazisi destined for you. Zvakava kubudirira zvingapiwa kubudirira ufuti zvinosiyana. So vamwe vakakrosa paRed Sea, vamwe vakaita wiped away neRed Sea. Why? Kuda kuona madoors akavhurika usingazoti avhurirwei uye achavarwa kudai. Beware of open doors usina understanding. Mamwe opportunities in life straight to kill you. So achona pese panoda kutire pachinhu panotsvagwa chinofanirwa nechinhu ichocho. Usati pakaonekwa zvaunofanira pari right iwe yacho straight. Rando pane problem yekuti ukuchaidzo ukadanogara nadzo pasi uchidzudza kuti vari kutengera chikafu achikupayo ane program yekuzokudya dzogona kurambira. Koze chichitochwa chikafu chemutauni chaiwo chimashi. Chefu aidi chakadhirwa ngemasaka chama 50 kg. Unakutenga chikafu ane program paChristmas. Ndokubodya but chinangwa chake chekuti mozodyiwa. Saka nokuti huku hainyatsofunga serero but aiwo rose right. Ndakupotesa kukana. But gore rinobata pabanga yakudzikirirwa. Iyo nzvimbo ndiri kuvhangera risiri kutamba nayo. Dai Mwari vatibatsira. Tava nemesheni. Zvinakunakidza nhasi zvikayevedza nhasi but hazvinei nedestiny yako.
Tiri nani vanhu vakusiveke wadzokera kuimba yaJehovha kana kuti vakubhigi uri kumba kwaFaro nokuti hakusi kumba kwenyu. Amen. He refused. Hama dzangu kune zvisingarambike kana usina mwana. Bozi wakaipa anozokudza kubaramba pameno zvako kuti kana uina mwana unoshedzera kuti kana ndikazviramba kana ndikazi ndashaiwa ndiri pamwana is Jehovah Jireh who provides. Ndakaona mwana wangu aine provision yaMwari. Ndatanga kuita pursue the calling and the destiny yakaiswa Mwari padiri. Zvoti wamopedzera wakubvunza kuti handizvamisa sei? Handikuita kurodha chiparidza pano dzotopera nobhadhara rent. Wana utoenda kuchikoro anorarama. Chicho chinoitika muupenyu. Kana waku destiny yako, your life becomes a mystery. I remember one day around 2013, chiparidza parenge kuwadzana. A man came on a Friday, a Muslim guy, straight up church. Anenda church for Friday. Akatopfeka ligari yaoneka itika ndikubvamira akati, I don't believe in Jesus, but what you are doing, zvekuparidza vanhu parenge, you are doing something good. I need to appreciate you. Look at Patrick years, a Muslim. I attended a church mosque on a Friday. A non-believer was moved by God. Can you destiny man your life becomes a mystery? Vanhu vakatenga Joseph vakamuendesa paaifanirwa kuenda. Anokuva kuti titenge muendese kwakati. Kana uri muzvinhu zvako wapinda mutrek yezvinhu zvaMwari, haana kune even Jona haana kudza fish kuti usazoenda kwese kwese pakufanira kuenda chaiko kuNineveh. Hove yaiziva kuenda munhu wayanetsa pasina kunegotiate. Why? Because kana wamu destiny mako, God can use anyone and anything to take you there. Even non-believers can be used by God. Kana uri mutrek, right track your destiny. But mune zvinomuka zvamusangana nazvo. Okuda Judges 14 unonzwa kuti mukomana Samson achienda paaifanirwa kuenda along the way mavhaimira Timna, a lion came against him. Yet ari kuita pursue chaanzi naMwari ita, but a lion came. But shumba payakauya haina kumudya, yakazoprovide zvekuti azodya. While Bible wrote akufura nepo kumusi akawana mukana wameshumba muine uchi. Yeti shumba inouya kuti ikudye, but kuna Samson yakauya kuti izomupawo zvekudya. Why? Kana wakuita pursue destiny yako, even your enemies can be part and parcel of your destiny. Vanhu vakakumaka vanomira kuti zvako zviite kana uri muright execution zvaMwari. First Samuel chapter 30. David wanamata Mwari ndinotevera ndinokunda here, Mwari vakachitevera unokunda. Bible wrote along the way akaona mumwe murume Egyptian man anga akadhamba asiwa namaMarikites vanga vabvisa Ziklag. Ndokubva abvunza kuti wabva kupi ndiwani zvakati tisu tabvisa Ziklag. Ienemy guy, but haana kuyata. Bible wrote vakamupa chekudya paakava nesimba, he led them kuti vanorecover. Because sometimes your enemy can be part and parcel of your recovery. Amen. Destiny yako ine vanhu vari right, ine ma-enemies, but the outer core you get there. Kunosvikika zvinoita. But pane zvimwe zvinoda kuramba nokuti wakuziva kugona nekuita maMwari. Ndakamboenda one day kunotora mari pamukuruso ndobva andipa neextra 800 rands. Ndabva ipapo bhuti ndaverenga mari yakawandisa. Ndadzoka pari ndataura naye waifanira kundipa mari tataridzirana mainona kuti saka yakawanda ne800. Musikana yakagumira ukavhara bhuti mushopu mavaitira kuwadzana. Ndobva ashedza usikana mushopu patuesday yaone zvanoitirwa nababa. Akatombobuda mari ndavapa extra kunze kukadzoka nemari. Mwaindizoiwa zvinonzi hamufundisi ndosakadaro. Bandikuti ndazvipena mufundisi zvinoitwa nemunhu anotya Mwari. Amen. Bosana ndakatombogara nemabreakthrough amunonamatira. But ndega ndinoda kuti chitsotsi achidarike grace. Yes. Hakuna chitsotsi chinodarika nyasha dzaMwari. Amen. If your God is real, there is no need to fake it. Akana. Hatina watinotsotsa kana kunyembera. Why Mwari wacho akatendeka. Akarurama. Unozadzikisa chaakavimbisa. Amen. Destiny ine zvaunosangana nazvo. Anoda the boldness and the knowledge of the word. Your trust in Him.
kuti ndinobva kwaFaro kana tikaenda kudzara pachatinoziva God will take us somewhere. Amen. Ndikumbira tisomuke tinamata. Munamata wako newangu ndiva kuti Mwari tiwanerewo nyasha ndakusunduka kubva kumba kwaFaro. Zvisinei nedestiny yangu zvinenge maadvantage zvese handichada. Ndakuda kubata nekuita kwenyu kunoshamisa muupenyu hwangu. And I promise you, when you trust Him, He will take you there. When you believe in Him, He can take you there. Amen. Paunonza uenda anokuendesa. Zvaunonza ugone kuita anokuitisa. Zvaunofungidzwa kuti haugone kuachiva ndati destiny yako haisi mulevel yezvinhu zvaunogona. Iri mulevel yezvinhu zvaanoda kukugonesa. 4 months ago I was in Israel. Somebody just called me from Ireland. I follow you on Facebook. I want to bless you. Don't go on a holiday trip in Israel. Just like that. On Ireland, I suppose that the pay passport number. Passport number. After 3 days, no one phone out your visa is done. So I told them to Tel Aviv. I'll be there. It was my first time to Tel Aviv to go to Israel. As you but I get to pursue the vision to minister. Mu destiny yako mune mapackage anodarika zvese zvingarukwa neboys dzaunofunga. Amen. Sometimes I'm trained to put my testimony. Once I want to find this Bible, God is so real. When ndakashata rini kuti ndipfeke, somebody phoned me from UK. One my sister so vanonzara vakandifundisa ndokona muchiparidza bari sana unaona rini makachata ndikatandina saka ngoda kuchata rini kana mangwana zvinoona kuti mangwana nditabuda iso ende kutsvaga zvese zvinoitwa sei venue and everything and phone me ndapedza kutsvaga tavafonera vaniti mangwana acho 3 days time mari kuvaisa paWestern Union mabill ekukava zvese watofly kubva kuUK zvatenda muchato wedu ndaitwa first time titoona havana kusangana nekune mamwe madhiri nekumwe vakaona tichishumira Mwari ukaita pursue your destiny uchaona zvinhu zvinoitwa naMwari zvasinaubvira warota kana kufungidzira akawanisa matestimony acho vanoda kuencourage somebody zonzi naMwari ita zvaunofanirwa kuita muna Mwari zvinodarika zvaungaite kunze kusina Mwari. Maadvantage ese kunze haadarika advantage kana uri muimba yaJehovha. Munenge mune nzara uchizviona nhasi Moses, but mune miracles emana, eat heavenly food. For 40 years vakapihwa kudya kwavaitamburira muEgypt. God is so faithful. Destiny yako ine package zvinhu zvakakura. But uchipita pesu uchipinda mairi vanhu vanogona kutarisira pasi vanogona kutaura zvenegative but I assure you God is so faithful. Ini ndakuona kutendeka kwaMwari. About 6 months ago somebody phoned me from Harare now. Nobody phoned me in the office kwake nobody kunzorogara kubira pawaterfalls. Zvinonzi imba yako iri ndati no. Zvinonzi must behave on home. Ndikangotinya zvakati izvi nditotaura kudai uri ready kuti drive wangu aende nemutarisa handine ma-state 3 kuboloti I want you to choose one among the 3. Tikaenda kuwezekutoyo ndikasarudza ndadzoka maloya sanga andimirira kuendita kusaina maafter vaccinations ndikatendera kubanani ma-title deeds. And the man is a Seventh-day Adventist. Akatomuudza kuti cheche yedu haitende zvinhu zvese izvi asi Mwari vatiri kusota. Akatoona kuti he follows when I'm ministering. Chinonzi destiny chakati naMwari ita chine zvinhu zvako. Handikuziva kuna vachakamutsvaga but vakatitsvaga nekuti vakaona zvandaita zvandari naMwari ndiite. Mudestiny yezvinhu zvakwanzi naMwari ita makavigwa zvinhu zvako. But kupinda mazviri unotoda boldness. Kuna vanhu vanopikisa nevanotaura zviri negative. Vanaona kuti hausimbe kusada kushanda saka uchingofamba nekabhaibheri uchiparidza zvinoshanda nokuti ndaishumira Mwari wakatendeka ndichiri kushumira Mwari wakatendeka kudaro. I want us to pray.
Mwari ndikuposta destiny yangu. Nokuti ndarinzwa shoko renyu destiny yangu. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mwari wenyasha mcheno wakatendeka. Mwenyewe mwari destiny yake urumba wenye unechepita nevana vetu. Destiny yake nyamwe pawana yake mwari. Kuramba kweo kushandiswa spirit yekuabuswa nevanhu vasikakude, vanhu vasikakurore, spirit yekushandiswa nezvinhu zvisina basa. Mwari vana venyu vari kuda kuita pursue their destiny. Vapei boldness, vapei nyasha, vaitei favor. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silenced. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba ni not our deliverance yana wenyu. Gara fe mumba Pharaoh, gara fe mukuronga kwa kaipa, gara fe mukubata kwa kaipa. Nyasha gati duruwe. Allow them to walk in the path yet destiny yao mwari. Gawa fame mnesha makara rongea, gawa pinde mnesha makara rongea mwari, gawa fe mnesha sama tuo. When they pursue their destiny, they will come across your blessing. They will tell ropa fanzo kumanasikana, ropa fanzo kumanakomana, ropa fanzo kunababa, ropa fanzo kunamama. Kana rapida mu destiny. Wabita kabagala ndani ya ngai. Baradita ikushamisa kwenyu, baradita ikukona kwenyu, baradita ikutendeka kwenyu. Sasa bakaita nyangana mu upenyu wangu. Kashitike kwa matambu ngai. Kutendeka kwenyu Baba, kushamisa kwenyu Jehova, kukona kwenyu mwari. Zara irekere kubata babo izao, na kunibarabita pursue their destiny. Baba kushayiwa dinokulahira kurekere kubata mu upenyu wao, na kunibasipira kukuna matai. Jehovah Jireh, Jehovah the provider, Jehovah Shalom our peace. Nataura rinyararo, nataura peace mu upenyu wao, peace mu meleki mwari. Baba pursue their destiny. Barabita makatendeka uye makarama ili yose iwe pamule usita na Yesu Kristo Nazareta. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much.